Imbwa yenyu. Aiwa hairume. Unoona bota. Come on, ndedze. Ita zvako zukuru. Makanaka here? Ah, nyembera. Ah, wona. Kundobvutsi wakapfeka. Handina kutombotesa nepfungwa. Oh, akureketa sei? Ah, gogo, inondonetseka nei zukuru? Alright, alright. Makasika inu. Ndiri right zvangu sei? Wasara mushe pano. Ndakasara. Makadii? Makadiwa here? Neta. Pasei baba. Apa baba riguwa minoti makafamba mushe. Ah, ndakafamba mushe. Didi vari ku- Aenda kubasa. Oh, okay. Ah, Shami. Ndiri musikana wangu naye panapa. Alright. Nzuri. Alright. Eh, ndiye anondibatsira zvake basa pakupapa. Alright, ndafamba nekuziva. Eh, uyu ndiye muzukuru wangu uyu. Kuna anaenda kurufu. Eh, ndiye uyu. Ana vabereki vakashaya. Ah! Unoziva upenyu soka, upenyu hwakaoma. Asi nokuti sakuna Mwari. Ah, zvakaoma. Eya, tsaona yacho handinoona paye ndakazomboenda ndakumhanya. Hanzi vakaita accident, bhazi rakaita accident South Africa. Ah, makaparara vanhu vakawanda zvekuti ah, anga angori marufeke nekuti ikoko kusaidi kwawo kwakutori nevanenge five vanga vari mubhazi iroro. Kuti baba vake namai vake. Wangu ah, hazvitambiriki. Matambudziko akawanda. Ah, zvakaoma. Ah, zvakaoma. Ah, upenyu. Ndini here ndirakubatwa maoko Shame, zera rangu shame. tete. Ndaingozvionera ndozvandinoda uchiitwa kunzwa kuma izvozvo next urikuzvinzwa door. aa handidi kunzwa zvinhu zvakadaro urikuzvinzwa iwe kukutora kwandaita ka kutouya kuzokunyaradza handida kunzwa kuti hauchadzokeri kumfakosi wakugara kunoku Eh. ehe saka handisi kuda munhu anobatikana kana kuchema kana kudii ende handidi kuona zvangu wakamegara kana pachikona kana kufamba wakarereka kamusoro zvawanga uchiita kurufuko handichada kuzviona panapa wakuve very free wanzwa pombonoka muzukuru pano pamba paatete vako ende watoo mwana wangu handinozoti natete wako handina mwana eh watoo mwana wangu saka pano wakatongogara wakagara kumba kwamai vako namababa wako ende dede havana kana problem futi munhu atori right zvekuti eh Right, ndisandambovaona wangu. uchawaona zvako vachauya manheru kubva kubasa Mama Uchawaona. ndifungidzisa vhesi rawanzoparirwa namama. Hanzi Ah, maiva mai vakarega Muzukuru. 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 kuchengeta mwana wavo. Mwari. Ah, Kana mwana wangu mai chokwadi. Ndodiko. vachire Shami. nokutondera. Ndokudzosera here kufa kwese? Ha? Handi ndozvandati handisi kuda izvo zvekuyeredza musodzi. Rega vabereki vako vazorore zvakanaka uri kuzvinzwa. Eh, ndizvozvo. Ehe, ukaramba uchichema ei ameno. Vanoda vakakutora nekuti vakuona kuri kutambudzika. Unoda kuvatevera? Unoda kuvatevera? Aiwa. Saka chinyarara. Wakuda kuti inini tete wako ndoitawo sei? Sorry, tete. Ah, tambo pakunyaradzana tiri vaviri nai. Eh, ndizvozvo. Ehe. Ah ah. Kurwadziwa. Ah, usadaro mufungi. Usadaro muzukuru wangu. Ufunge zvenyu tete. Usadaro. Aiwa. Totedzera kuvaita body Wakutotsa kuti review. ndibatikane. Usadaro. Handichada kunzwa nezvenyaya iyo naika. Eh. Ehe, handichada kunzwa nezvenyaya iyo. Ndada kuti ndiri Chika kucheka handichikuchinzwa. Eh. Eh, handichada izvo ndoda kuti uratidze rumu yako uende unoratidza rumu yako ubva waenda kunogeza wochinja hembe handiti Eh. ehe upfeka hembe dzakanaka ndichaona mangwana kana kuswera mangwana ndogona kupinda mutaundi kutsvagira dzimwe chi dzimwe hembe nebhutsu wanga watakura mapushi here mumurikisi mubhegi mako Eh, ndifuna rumu iye iri kungopedzisira mupasi Tete. Hamuzondirasisewo here? handimbokurasise kana Ah, ah. vachitadza kundibatsira hamuzochinja Handidaro. mukafurirwa hamuzofurirwi here tete chandinoda panapa unhu wakanaka chete muzukuru uri kuzvinzwa Ehe, wemupfakosi mupamausiyira ikoko kumupfakosi handiude pano ndoda zvakanaka handiti handitokusiye kukutora kwandaita kakuratidza kuti ndinokuda. Ehe, ndinokuda watoo mwana wangu handiti? Saka hakuna anenge akunetsa unouya kwandiri. Mugarisane zvakanaka pano. Uyu muzukuru wangu handidi kana any problem, handitodi kunzwa kuti chakati chakati. Otherwise ukatonetsa ka, ukamunetsa ka, iwe ndiwe unoenda, iye anongosara ari pano handiti? Room yekupedzisira uku uchipinda mupassage kudai iri kuleft side ndo room yake. Utakura bhegi rake woenda naye unomuratidza room handiti? Maita basa tete. Aiwa, usatende muzukuru, handitomboda zvese zvekutendwa izvozvo. Ha, idzo bhutsu, idzo bhutsu dzako unobva wadzisa pasi. Handichaona zvekuita. Alright, alright, don't worry. Ruvimbo, uya pano. Ndandakanganwa pano ndandinoda kunyarara nekugara zvakanaka. Mwana hanzvadzi yangu yatoonherera, handisi kuda kuti pano pavanongoonherera vakuri kuzvinzwa. Ehe, kwete kuzoti kana wakuita basa kuti yoshe izvezvi onawo wanga uri wega pano, asi tarisaona ndozvandisingade mumba mangu izvozvo. Saka kanga muchizvionewo handizvidi. Chienda uko unonhundikira. Hello. Ah. Hi. How are you? I'm better. Ah. Wakaoma. Kwangu ndozvekuona. Ah, zvakaoma sha. Unjani? Upenyu so. Upenyu hwakaoma. Chifuti. No, izvozvi. Zvandiri mina. Musara Ah, kusuwa chete. Hmm? Hmm? Ah, kusuwa chete. Ndizvozvo right. Hazvi kuchema zvinei. Ah, zvine hanzvadzi yangu. Ah. Uri hanzvadzi nditsano. Asi kazvitadzika rudo. Sadaro sha, zvakaoma. But ah, zvakafamba zvakanaka zvedu. But Hanzi chiita chete. Vaita accident. Basi rakaita accident kuSouth Africa zvakati. All right. Saka Iwo wakaza chimwe manya kwaari kuita. Ari sei? Ah, zvibude. Vanhu vakaparara vakawanda mulaini vachirwa mutori about five vakafira pasi. Accident iyoyo. Inga wawana. Ah, kana makoma zvakanaka izvozvo. Ndaifunga ndisvika paine tumagudhisi apa nzara. Ah, ndauziva mabhikwe wandi yaye wandisurprise aka. Ndasaka kuka kwako nhasi. Watu wanga usina Aiwa, ndachifunga ndachifunga before. Ayo, ndachifunga. Sadaro. Sadaro. Ko wandasangana wako ndanani? Musikana uyu. Kamene mumwe wanga inaye. Alright, ndishameni. No, Mwana ndiye mwana wehanzvadzi yangu kushaika iyoyo. ndizvo. Saka pazonetsa kuti anosara naye ndiyani. Sekuti vabereki vese dzakatisakurira muawa. Saka ndazongodecide kuti Saka pano ari kudii? Ah, babe, Ah, ari kudii pano? You for real? Aiwa ka. Inogara pano ka zvinoreva kuti ndoda rudo newe. Tiri true. Saka zvaunwa ndezveizvi. Ko mwana yanga tichadziirira. Ah, izvo zvazvako izvo. Muonana zveko izvi. Zvaunwa. Ndimana. Wardrobe yako hembe dzako unodzirongedza sei? Unless kana kuti Ndopinda ndomurume macho yandanzi ndinenge ndichigara. Handiti ndiwe kuleft yacho ndeichana. Ndikurongedza here kana kuti unorongedza ko? Aiwa, ah, uchirongedza we. Aiwa, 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 aiwa. Pamwe uri kundipenga muri mumatete. Aiwa, hamusi muri mumatete. Ndakunovabvunza kuti room ine headboard here. Inde nyange ukanovabvunza ukatopinda matete ka, makatonaka kutodarika umu. Inoita kuti makangoda kungofanana. Inini zvekuti kana ndazofara mozonditi jokes ka. Aiwa, Taura chokwadi. ndikumbojoka, ndikurevesa. Ndikutorevesa singangoiti. Shamwari. Iwe. Iwe. Yay! Iwe. Handisi kunyanya hangu but sanda ndikuita kunge ndarara muhotel. Asi wakambomurara? Aiwa, pane asingazivi here kuti muhotel makaita sei. Ha, zveupenyu zvakaoma izvi. Utotongerwa kamusha, kutora munhu kuti ugare naye, kuti life yako, munhu akutounza zvama zvako. Zvakaoma izvi. Mira, ndikumbotesta. Ii, but amana, ndo murume mangu. Ndimo murume Mako mako. makambonyatsika sei? Mangu shamwari, makatongonaka shamwari. Tongojaira zvese ndozviri murume macho muno. Amen. Amen Mwari. Kana kunyaradzwa kwacho ka. Unozorwawo zvitya izvo. Zvese zvakadai mahara for mahara. Chero vari tete vangu zvo. Alright. Saka ndorongedza hangu hembe dzangu umu handiti? Unofanira kurongedza hembe dzako. Right. Saka uri kuenda chikoro here kana kuti uri kuzvishandira zvako? Kuzvishandira? Iwe iwo watongonzwa kuti ndiri panguva yachimbeto. Ipapa apa ndiri form 6 but ndiri kutoshaya kuti ndonyatsopaita sei. Stress imwe yandinayo ndeyekufirwa neyekufunga kuti alright panyaya dzangu dzechikoro ndichanyatsotangira papi. Because ndoda kuenda kumberi shamwari kwandabva kure ndichinyora. Unongoti situation yako yakamboda kungofanana neyangu ayo. Oh, pakuita sei? Pakuti iwe utori nani utori nehama dzokwanisa kukubatsira. Manje Sikana. inini zviri kunzi mai vangu vakafa vachindizvara nditovasiya. Ndakatozongokurira kuorphanage ndipo ndikazongotorwa. Oh. Saka wakakurira kuorphanage? Ah. Shame. Saka nyaya idzi dzekuti mai vako vakafa vachikuzvara watozongoita zvekuudzwa? Ndakatoita zvekutongoudziwa. Ah, sikana, sorry dear. Ah, zvinowanikwa izvo. Saka wakazoenda sei wapanapa? Pane maagent akauya achitsvaga vanhu mabasa, atsvagira vanhu mabasa saka ndakabva ndangowanawo pamba patete wako panapa. At least wogara kumba kwakanaka. Haiwa, pakanaka pamba pacho shamwari. Pakanaka shamwari. Pakanaka Good. shamwari. Ndikuita zvebasa rangu. Ish, ndakanganwa tauro. Ndoita sei? Ish, ndaona extra here? Ah, ndine extra. Ai, rega ndinozwa test. Ore, tiri bora, ndinoita zvebasa rangu. Iwe. Ha. Ipuka motsamwa kudari. Ah, ndikatadza kutsamwa nemhaka Saka unonditi sei? nekushai ana hama. Anyway, I'm sorry kuti handina kukuudza but situation yake isina kumira zvakanaka. Yatoimba yavo. Eh? Inoziva kuti panapa togara tiri two. Hatidi zvevanhu. Life yangu tiri two. Vangu vana ndakayarutsa. Vakwamerika uko. Ndinozviziva. Anaweza kauzviitirei? Baby kuti ndimusiye ega ka zvanga zvisingaiti. Aiwa kakusadaro. Hatiri kuzotora vashandise two rooms. Ende vanhu vacho mumba vavo vati ngavabve. Aiwa ka. Iyo yekuti akutaura neni. Urega kundiudza. Zvakatanga rini izvozvo? I'm sorry. Ah, sorry guys. Unoziva pekundibata. Sorry. Aiwa. Sorry. Hazvinzwaro. Sorry bekuti handozokuudza. Handiti. Alright. Hazvinazvo ndiripo. Tingogarawo naye muzukuru wangu. Ipapo kuzogara manje. Kuti kamutsvagira mumba pekuroja. Wazviitira. Zvotadza nei? Inoziva Musikana, mara. tinoti Kundi mwana musikana. mate haagare muno. Anogara cottage. Zvakautombosheva kana ndebvu zvakanaka idzakurisa. 4 days ndandisipo. Sadaro. Kusuwa. Oh. Ah, sezvawataura hako. Sorry. It's okay. Okay. Thank you. All right, my love. Love you. Love you too. Hanzi ndoita seiko? Ah, izvi ndodira umu. Ah, ndagara mwoyo. Person. Thank you guys. Ndoisa. Kendidire umu. Ruvimbo. Ma. Unoda kuita sei? Ndoda kuisa mafuta pai. Mupani. Ndakakuti chii? Ha? Ndakakuti chii? Iro zidzore harinzwi. Ha? Handida kutaura kuti ndo mafuta aunoshandisa. Ndakuda zvinhu zviri health zvechirungu izvi. Iwe une life yatinorarama panapa. Sitadza wangodai. Iwe. Isuwe. Sosi. Ndiri kuisa uyu. Wazvinzwa? Ndikuone futi. Ndakambokuona mwe musi uchinwa futi iwewe. Ndikubatikidze. Ndizvo zvandisingade kubva pamwe izvozvo izvo. Izvi zvinoda kuti uchii. Chicha Kana usha. Ndiwe. Mina kani, ukutaura nemusiyana nechicha. Ah, usadaro. Ah. Ukaona ndizvingira kure kese. Zvakanaka kurumidza ndinoda kuuraya maoko kutaura zvinhu zvandisingadi izvi zvese izvi handidi zvinhu zvangu zvese izvi wandisa fast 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 fast. Sabe, wakati udaenda shopping rini? Kuswera mangwana. Kuda mari. Mubvira zvakanaka. Chiva. Man, what happened to you? Sezvo pane umwe wangu ndakagara. Gara pano, gara pano. Ndati. Ndapeka. Da 500. Kweve. Unomakore mangani? Wapedza chikoro? Aiwa, ndiri form 6. Ndozvakuita maform 6 iri? Eh? Kutsvinda tsvinda kwakadai form 6. Zvakaoma. Saka una boyfriend ipapo uri? Izvo. Baby. Akuda kungoziva ko. Ah, sadaro mwana. Hanti wakati togara naye. Ndida kuziva kuitira mangwana. Dzoda sadaro. Kuda kungomuzivawo. It's not nice. Kuda kuziva kamwana. Kuitira mangwana. Kwakazoita nhumbu. Wadi musiyambo cha. Aiwaka. Tajaro Ndakuramba kuti umubvunze. It's okay. But wadiwa musiyambo. tajaro gara tichitega. Let's eat our food. Idya, idya zvako, share. Awatoshaikwa kuenda. Zera rako wakuti wakadzimba uku. Zvakaoma. Ndoshayawo boyfriend akatsvinda zvinda so form 6. Zvambonyanya sei? Vezera rake vane dzimba vane varume uyo azogara panapa. Atadza kuitawo imba yake kuzviitirawo yake imba. Sadaro mwana. Ingongu mwana atone murume akuzviita life yake saka iye chichasiyana naye ingwana vakura zvakanaka simuka. Baby, no. Andi mwana. Satomutambira. Feel comfortable. Aiwa, sandomutambira sei ndonyatsoona kuti mwana here kana mukadzi mukuru. Chambofunga kuti majokes. Saka wopindura nehama yako manje indi baba wemba kwazondipindura. Chichi. Ndakubvunza kuti makore mangani watadza kundipindura. Form 6 yakaita seveso ndikabvunza neboyfriend rauna kundipindura. Handina. Mashura. Nyaya yetatu iri pagumbo iyi. Koita sei kutatu yake? Ah. Ndakoriswawo zvekungotambawo neshamwari but mama vakatozonditi it's bad. Vakatombozvitaura mama wako. Vakati akuda kuteedzera kwamuri imimi tete ndimi makafurira mwana ndikati aiwa namukufurira. Saka akafanana newe. Akafanana newe. Sure. Haana here? Ndazumbe tu. Aiwa mwana ko. Ah. Mwana anomubvunza. Chivanhu chinoti chii? Ani muzukuru. Sungatoleka. Feel free. Kudya chako chako zvako. Alright. Zvavanoita banguru wako. Nyatsosimba. Chiramu chacho havana kutochigona. Uri kunyanyira. Una mashamira acho, una mashamira acho. Kasi kwenyu kwangu usingadyi zvakadai. Ona kushamira kwacho. Saka utaura kuti pauri papa pasatongorana nemukomana. Baby. Ziva. Kasi dai ngane boyfriend kasingauye panapa kuzokemba pamba pangu pana. And I want my freedom. Not this nonsense. Ndosaka ndakati hakuna vana ndosaka ndakakutora so that we can be free. I told you before my kids are in UK and London in America. Ndaguta ipapa. Pamangangoitawo. Ndakupe. Pamangangoitawo kunge tete. Ndakuti. Maita basa. Aiwa idya chako uri kuda kudya zvako uri mukitchen kudya zviri comfortable. Usina madhiri. Comfortable pamba pano. Ah, usina basa iyo baby usadaro. Ndaite boyfriend ndaende kunogara neboyfriend. Crocodile tears. Ah, manare. Unyeba udanza nda boyfriend. Ndatogute. I told you. Kumbira wa. No, I told you. You caught me off guard. I told you in zvanhu pano handidi. It's just you and me. But wakati it's okay. You caught me off guard. Like I'm saying, this is my house, my rules. I told you before, vana vangu they out of the country. Iwe ukati zvevana no, ndikati no, it's fine. So this nonsense, no. Sha, just for now. Until when? Kugara naye just for now kuti ambonyaradzikawo you know. Inini ndakatombobayiwa, ndakakura munhamo. For me to be here, for you to see all this things, it's because of hard work and sweat. Ndakatombotambudzwawo. Hakuna munhu asiri nherera. Hakuna munhu asiri nherera. Wanzwa? Nditoriwo nherera pandiri panapa. Baba vangu vakafa, mai vangu vakafa. Asi ndiri mumba mangu. Handimhanye kuhama. It's okay. It's okay. It's fine. It's okay.